Zero narkuvanda. Jesu ndimi Mwari. Hadi dilambai. Ndabi wana Mwari wangu ndinotora. Kutora. Aisha wangu ndinotora. Ipo chandabu wana Mwari wangu ndinotora. Ndabeshe ndinotora. Ipo chandabu wana Mwari wangu ndinotora. Chanovatira definitely kuzaka kwavatete vangu kubatete maidrasila tangochuzwa kuti timborovatirai kungomuzvara nhasi saka pari zvino tapedza mufunga mbokuona kumashure kwedu kuti kicheni yamira zvese changosara chete pauyu kungoisa dhoo saka tabhadhira vanhu vachoni vanofanira ita sei ndovazongoisa dhoo nemawindo achoni. Unfortunately chibhenji chedu chinochanzi chazongoshota saka papasina itwa due diligence yakanyatsaukwana ndofunga pakuti tinge tinyatsokukalkuleta zvaidiwa but tichazodzoka because kune zvinhu zvatasiya kunoko asi handizi kuti tichadzoka rini. Tichitenda zvakare vana vazenge kunyanya vazenge vakatibatsira pamutambo kana kuti mufambo wedu wataiva nawo kubva pakukanya zvitinha kuchera mvura kutema huni kutovaka uyezve nhasi muzora nhasi vavolontiya kuti vauye vachigadzira kubatsira Matthew mafloors for free. Tozvitenda singamboiti. Amen. Chakurangarirai oraiti nambuya totenda singamboita wapfumbira sitasiya tadiyo masiya manasa kufara chaizvo pasi kana manita mbuya nokuda kwokuti vanava
vakavaka zvose ngirozi kuya kugadzira pamba Mwari wakauya shuwa zvachose ndakavakirwawo zvakanaka naka pana kana chasara kutoenda ndichitopeta magumbezi ndichitoona kuti handichanaiwe zvino wakurwadziwa ngirozi dzangu dzichinda nokuti tatojara kuseka tose zvino wakufara tinoti tichazosangana mazuva anotevera nehama yangu idzi ngirozi dzangu dzokudenga havazi wekuti vanana asi ingirozi dzokudenga dzakadzikwa naMwari inoti haleluya chakanaka mukaka urongwe munyu zvanyorwa pano pasi nokudenga zvanyorwa anga ndisingazivi kuti ndichagarika kudai uyezve ndakagara kuti go kana kufunga kuti regai nimbofunga hakuna chendichafungeni youya zvaizuve yakati mhiraini kana kumbozvifunga kuti mumba mangu kicheni yangu yakanakisa bedroom rangu rakanakisa zvino chendichada chii ngirozi yakauya ikagadzira zvese bye bye Amen. Yeah. Methuselah unoti chii? Ndinoda kutenda Mwari nekufamba kwebasa redu. Basa redu rakafamba zvakanaka. Tichitenda noda kwambuya vakatichengeta kusvika tichipedza basa, tichitenda wana vazinhi vakatibatsira mberi. Zvinhu zvanga zvakaoma but nekuda kuti vaisacrifice kushandisa moto yavo kuti basa rifambe. Ndinotenda nepakasvika zvara nhasi. Passing out. Yeah. Ndinotenda nekurwadziwa bichana. Asangari bichana. Because chero wakutombovhaya, wakutomboinda. Zvinombotiti bate bichana. But ndotenda Mwari pakuti zvinoitwa naMwari hazvigumiri panzira. Zvinoita kuti vanozvitarira vangoti yes. Ndichitaura kudai ndotenda kuti basa rakatanga zvakapedzise zvazvave. Mwari ari pakati pedu saka ndinotenda Mwari naizvo. Ndisingakangamuwo kuti vanenge vaonawo vatifarirawo kuti kushanda nemaoko ndozvedu chaizvo. Ndozvitenda kuti nyangwe kusvika pakupedzisira kuti bhabhai maramba makamira nesu kuti ndouya chete kuzoti ndinatsoona muchisimuka ndichiti bhabhai. Ndakanotisa kuti mabhesi nana Methuselah muchiperekedzana munochazama foni muchiperekedzana zvinhu zvakanaka kuti ukasvikawo munzvimbo unowana unowirira naye asi wagwadziwa ndanzi nebhuroira makazolamba arina kuziva saka ino makatengera iye rinozourayiwa kubva zure here vedu bhuroira rirongo akatitengerwa zvokwadi so rako takuda kukaka rwendo rwedu chinhu changu vaikira vazenya achisoneki chinyatira changu ichi wandiziticha chitori nguva here naye bye chakubatai zvakare pachikafu chinotevera. Amen. Mwari wakanaka. Amen. Tinomutenda nevari kumakungwa noruoko rwake rwakatandavadza kuisa pano tinomutenda. Amen. Tinotenda. So guys, takukaka rwendo rwedu chirodzi ichavanorovondo kana ndasimudzwa naMwari kubva muguruva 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 ichavanorovondo kana ndasimudzwa naMwari kubva muguruva
ndasimudzwa naMwari kubva muhuruva ichava nhoroondo. Kana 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 ndasimudzwa naMwari kubva muhuruva ichava nhoroondo. Jesu ndimi Mwari. Ndapiwa naMwari wangu Ndinotora. Ishe wangu ndinotora. Ipo chandapiwa naMwari wangu ndinotora. Ipo chandapiwa naMwari wangu ndinotora. Project yedu hatisedu ahombe asi tine udoko hwedu hwatinahwo ihoho tinofanira kunge tichifarawo pamwe chete kuti tinotenda Pangi nekushanda kwatakaita naye navazengi nekushanda kwatakaita nekuti nhasi ndio ranga riri zuva ravo rekupedzisira rekuti vange vashanda nesu. Ndosaka tangotoka kanonzi ka get together kana kuti kakubatana tichidya pamwe chete nemhuri yaPangi nemhuri yani yavazengi nemhuri yambuya Sare. Ndozvataita muzuva ranhasi tinotete. Thank you so much. Aiwa, hatina big party asi ndo Thank you so much. Amen. Kunyanya Sister Shero. Ndizvo zvatatiye pano nhasi. Kunyanya Sister Shero. Ndizvo zvatatiye pano nhasi. Ipapo. Chega. Iwe. Chega. Iwe. Chega. Iwe. Chega. Margovika ukatwepi. Chero narkuvanda. Udembera chiduda changu vane akakuti cheke roka ai che ai iwe ai tiripo chitima Dex tik Okay. Yes. How are you? Hey, quick. Isho. Hey, show them. Good stuff. Bye bye. Bye bye, Mashamani. Bye bye, Mashamani.